panguva ino pari kunzi the ruling party ZANU-PF mune chaos, mune drama. Some of the people vachiti the current leadership yese must be dissolved nokuda kuti madecisions anoita kana pasina munhu ari kuenda against them. True leadership yavo yese yakangofanana. Some of the people vanouya vachimburesa vanhu vakaita sana VP Kosano Chiwenga vamwe vachisapota even mutungamiri wenyika. Panguva ino itina kuti there are some people also who have confidence muna VP Kosano Chiwenga sanavira mashoko obuda panguva ino vachiuya panguva ino vachitaura mashoko ashamisa vanhu kuti vasubscribe or like on the bell icon. Takaona VP Kosano Chiwenga was in Rome avo pamwe chete naMini Baloyi vana pano chiposti mapictures amuri kuona vanakira mujati vamuri kuona ava vanapa anopinda chiposta those pictures panapa pahendo yake onera chiti the chosen one Mukanya Chiwenga, the president of Zimbabwe in commander of defense forces. Chigaba cheuchi ichi. Thank you Mini Baloyi for being the supportive wife of my brother at the right time. Emerson Zvigananda, check your time. Mukanya wezodzo tomashikwa nomuda nyorwa panapa avanakirina mujati watikona kuti aiwa ari kuya nesupport yaVP Kosano Chiwenga achiti aiwa he is the anointed one ndiye ari kuonekwa kunzi achistopa Zvigananda. Mashoko ari kubuda panguva ino atikona kuti nhau yacho iyi iri kutopisa iri kutotsviriridza. Takaona nambomshongeza vachiti imi mwana VP Kosano Chiwenga ndimi vanhu vakanga aiwa vakatarisirwa ende machini makatarisirwa panguva ino muchidzi ndima generals asara panguva ino kuti mubvise Zvigananda ichi. Kunyange zvazvo mamacritics ari kuti the current situation aiwa mumamilitary barracks aiwa nemagenerals vanoonekwa kunzi they have been consolidated and appointed by the Zimbabwean leaders. Zviri kuonekwa kunzi those moves yekuti these generals vanga arrange something anogona kusava viable. Mashoko ari kuonekwa kunzi people right now they are in confusion, they do not understand and they do not know kuti even mangwana vanomuka vari paposition yipi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu zvamafungiro enyu, panosubscribe walike, zvinotonga bell icon.